wese unochema maronda ekutukwa nenhau yeload shedding. Varume ndasakara. Saka nhasi I can stand before the nation to say that this project will mark the end of load shedding. Do you know it's Randichiti? It's only one out of 18 projects. Zirikuvambwa zvino, zimwe dzatotanga. Zirikuburwa nema companies, the mining, the industry, the commerce. Vatakadana taona tsaona yekukaripa. Tikati hurumende yedu ine ma-sanctions, mari dzana dzemabhengi epasi rose hadzisi kuwanikwa muno muZimbabwe. Ndidzo dzoshandiswa muAfrica yose kuvaka primary infrastructure.